Pane video iri kutendera pasocial media rangofanana aiwa ndire vakadzi vaive vaiponda umwe musikana vaive vakadzi vakazosungiwa. Takuona kuti aiwa muzora nhasi zvava the opposite. Tavakuona kuti pane murume aiwa anoratidza kuti akanga achipondewa nemabutton stick nemapurisa. Mapurisa vanhu vanoenforsa malaws muri Zimbabwe hazviperi mushe. Sandapinda mashoko abuda nyongwa muzora nhasi ndibva subscribe like utina on the bell icon. Saka tiri kupinda pahendo paJob Waskala his verified account sezvamuri kuona. Anachiposta that video uchiona mapurisa anyatso kusimudza mabutton stick avo eblack aya, mumwe akabata shamu vachirova munhu. Ndopanyora achiti what is the difference of this and what the juveniles in Hwedza did to the innocent lady. Anobva posta picture video but mama takuvigira picture. Anobva posta video racho tiona aiwa murume achiponda mabutton stick. Toona kuti Job Waskala anouya achiti aiwa mapurisa brutality yavari kuita ainaonaka. Hadi kumeera zvakawanda chibotudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro this incident yadraw attention kuvagari munyika yeZimbabwe. Pinda mucomment section medu mbotudza mafungiro enyu oda kuti aiwa zviri kuinvolva vanhu vanoenforsa malaws vanoenforsa mutemo nokuti vanhu vagari munyika yeZimbabwe vanotosika refuge kune mapurisa iwayo. But kana woita izvi aiwa muri Zimbabwe chibotudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda mucomment section medu tinosangana subscribe kulike turn on the bell icon.